Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Livuka njani imhuri yeZimbabwe. Good morning Zimbabwe. Tiri kufara kusangana mangwanani anhasi, date richiti Monday. A few days before kuzvisunungura semhuri yeZimbabwe 20 musi wa17 tese taakuziva kuti ndo musi watakapiwa signal. Asi regai titange tati tine urombo kumhuri dzarasikirwa kubhazi ranzi raita tsaona ichibva kuSouth Africa. Information iri kuuya iri kuti about 40 people vafira patsaona iyoyo. Saka chizochekai hama moona kuti vachiri wapenyu here. Kana vari wapenyu, zvimwe vanenge vachida rubatsiro nekukurumidza, vobatsirwa vakwanise kupindawo muZimbabwe itsva iri kuuya musi wechishanu. We are our own liberators. That's the message from Commander Geza. This statement is in line with the spirit mediums Mbuya Nehanda kufa vachitaura shuwa tora gidi uzvitonge. Nenhau yekuti vakanga vaona kuti munhu kana aine power anonetsa. Izvezvi taifungidzira kuti Smith zvaaiwe mutorwa kana taane wedu zvichava nyore. Izvezvi Mnangagwa wacho is now even worse than Smith. Saka toteerera that command kuti we are our own liberators. 17 October tiri clear ipapo tese kuRobert Mugabe Square kunosunungura nyika yeZimbabwe yasungirirwa naMnangagwa nezvigananda. Izvo hatitye kuzvitaura nenhau yekuti taimbofungidzira kuti zvigananda chete, asi tine umbowo hwepaiudzwa Mnangagwa kuti adhile nezvigananda achiramba achizviprotecta. So zvakatipa nhungamiro yekuti vari kushandidzana wese, so all of them they must go. Ichi chibvumirano chatakaita semhuri yeZimbabwe. Main agenda is to push Mnangagwa out of power. Impeachment is imminent. Chete ndo zvakatarisana ne17 October. Kana Mnangagwa aenda, then the people will be in charge. Toisa leadership yatinoda. Wana Commander Geza, wana General Chiwenga and other commanders watisingakwanisi kudoma nemazita will be the mediators of the people's agenda. Saka tiri kufamba nawo murevolution, tiri kutsigirana nawo on this people's agenda. Isu pano tinoti it's a people's agenda, and a people's agenda must exclude no one. Nguva yatiri tafanana nevanhu vaenda panhamo, tese tiine zvakatiremera. Ndo mukana wekuchema, hapana anokubvunza kuti uri kuchemei. Ashata ndeanotiudzira kuti chemai makadai. Wamwe tiri kuchema kushaya mabasa, wamwe tiri kuchemera mapoor salaries atiri kuwana, wamwe vari kuchemera sarudzo dzakabirwa 2023. Tese tiri kuchema endi tiri kunochemera paRobert Mugabe Square. Saka ikona uzobvunza vanhu kuti wewe uri pano uri kuchemerei. Tinazvo zvekuchemera zvakawanda. Isu ngatingozive chete kuti izuva redu rekuchema. Saka 17 October handei tinochema takawanda. Avo vari kupusha ma-individual names kuti vana nhingi panyanga to divert the people's agenda. Ignore them. They don't have any mandate to speak or based on that. Tinofanirwa kupanana musiyano
wekuva a supporter nekuva a commander. Kana wasarudza kuva a supporter, don't give command to the people. Chingotsigira vanhu vauri kutsigira ikoko makanyarara, then we will never have problems with the people within the revolution. Ukatanga kupa ma-commands are biased in a revolution, you are disturbing the people's agenda. Tinoti pasi nazvo. That's not what Commander Geza said. Zvekutaura kuti mazita ningi ndiye achapinda, ningi ndiye akadai. Commander Geza never mentioned anything to do with that. Zvino divide one. Let's respect the command and focus on the people's agenda. Vamwe vanoti it's a ZANU-PF term, saka it's obvious anofanirwa kupinda kana Zimbabwe, vana veZimbabwe vaita final push ndiani, ndiningi. Izvo zvekupinda I don't know kuti munozviwana kupi. Isisu pano sevatungamiriri vekurevolution takakuudzai kuti revolution haisi yekupinza vanhu mabasa, ndeyekubvisa mbavha nesystem yeumbavha. On top of that, ZANU-PF never got a mandate in 2023. The elections were rigged. Saka don't mislead the people based on mandate. We know our leaders in this revolution. Kana ma leaders iwavo abva ku ZANU-PF, it's not by mandate, it's by merit. Vana veZimbabwe vanenge vati shamwari nenhau yekuti watimiririra patanga tatambudzwa nezvigananda, ukanzwa kuchema kwedu ukaenda in the forefront uchimira nezwi revanhu veZimbabwe, saka chimbobatawo wakadai. That will be a decision from the people of Zimbabwe and nowhere else. Saka ngati mirei kudivide vanhu with unfounded principles. We know our leaders. That's why muri kuona kuti we are listening to the signal. We know where to get the signal from. The good thing is the signal was both in English and in Shona. Saka isisu takainzwa signal yakauyawo nerurimi rwamai takainzwa, so no subtractions, no additions ipapo. Fast forward, matambudziko atakatarisana nawo munyika matambudziko mahombe. They backdate to 1980. So no political party or an individual can solve mutoro atakatarisana nawo as a country yeZimbabwe. Ukauya nepolitical party uchiti isisu tinozvikwanisa, iyo kazanu ine masystem ese nemamillions nemamembers anokwanisa kutengera kana maarmy commanders ese more than 100 motikari, vachisara vasina kubroka, but economy yeZimbabwe waitadza. So we need to have this clear understanding yemushandira pamwe kuti matambudziko atanawo akuda kuti vanhu vaite mushandira pamwe because akacreatwa over a long period of time. It's time to unite and create an inclusive platform of governance which exclude no one. Pakatanga kutadza Mnangagwa kutungamira nyika yeZimbabwe, we never complained. We gave them options. Kuti vakomana madii mabatana nevamwe mabatsirana kutonga nyika iyi. Nyika inotongwa nevamwe, hautongi wega. Asi akasarudza kuita umbimbi-ndoga, akadedza vana vake, akadedza mudzimai wake, akadedza shamwari dzake, izvo zvatiri kuti zvigananda izvo. Izvezvi it's now worse. Ndosaka pazonzi masi yeZimbabwe, masoja, mapurisa tese tataiwa ngavachimiswe. Enough is enough. 17 October siyabangena. So that's why we are all getting into the streets on 17 October, because it's a people's agenda. Wema personal agendas timbotimirai o tendeukai monzwisisa kuti ichi chinhu chewanhu, tungamidza masi pamberi.
chainonosa Signal was the issue of security. Izvezvi all stakeholders are informed. Munyai weRevolution Commander Geza vakabata basa iroro nemazvo. Tinoda kuvaomberera maoko. Tinokutenda Mudhara Geza nebasa ravakabata to inform all of the stakeholders, the security systems, kuti vana veZimbabwe wati enough is enough. Tinodawo date rekuti tiende kunochema tiri pamwe. Mukauya nedate ra17 October. Saka this is an official response from the people of Zimbabwe. We listened and understood the signal. We are with you on 17 October. So, and it on. So no state security is going to attack the mass. Well, we understand Gananda will try to disturb, but believe me, if we follow the signal and come out in numbers, tatoranyika. It is a game of numbers. The principle of power tinogara chitaurirana kuti it's unity, kubatana semhuri yeZimbabwe. Izvezvi dai tachibatana takurira hunzarufu Mnangagwa. People are dying because of Mnangagwa. Tese tinozviziva. Izvezvi we lost 40 people in one bus. Vanhu vari kufamba vachienda kunyika dzekunze in numbers kutsvaga kurarama. Hazviitiki kunyika dzese izvozvo. Matambudziko akozerwa naMnangagwa nezvigananda. Saka let's unite, come out in numbers without fear. We fear fokolo this time. Nesu muchatiwana tiripo kana tikakurumidza kuwana mari dzemabhazi nenguwa. Munotiwana taapa ground. Takatononokerwa, taita kunga titoripo tiri kutotsvaira tichitora mafotos tichiratidza vanhu nemalocation kuti ndipo pano patanzi necommand tiri kuya kuzoungana. And wait for the signal. Saka tese vari padhuze ngatifanei kugadzirira. Vari munzvimbo vane mari dzemabhazi ngatifanei kufamba. Wasinawo hazvinei, munotsigirawo Revolution nekuspreada the word nekupa message kune wese vari kufanirwa kuti shoko iri risvike kwavari. Asi isisu tinokuimbisai kuti we are ready to be part of you on 17 October. Mukatoona tatadza kusvika, maybe tinenge taita matransport challenges, but not kuti tinotya Mnangagwa. We don't fear him. We are not afraid of him. We are going to be peaceful, but with the full potential of being violent. So, tichapinda muHarare nerunyararo. Asi runyararo rwedu must not be confused with cowardness. We will have the potential of being violent if we are provoked. So Zvigananda must be informed. Ngatibatanei tidzinge mbavha, togara pasi senyika, togadzira nyika yedu. Masoja edu, mapurisa edu, state security yedu will facilitate a way forward which exclude no one. Taona media, you wanted us to comment on the issue of presidential candidates to replace Mnangagwa. Hapana chachinja on our response. Isu pano pa Revolution, our focus is not on who to replace Mnangagwa. Our focus is on removing Mnangagwa. Then isisu sema grade 7 pedu tinenge tapedza. Then graduates nevamwe wane mandate ye politics vogara pasi nema mediators atataura wana Commander Geza, wana General Chiwenga, the military personnel which is part of the deep state. Mona kuti what is the way forward. Isisa hatikuudzire zvekuita. Asi everything must be done in the name of the people. Any way forward which doesn't include the voice of the people,
tinomuka futi musi wa18 tiri mumastreet ngoma ndiyo because tichiziva kuti hatisati tasolva dambudziko. Saka that's our message from this side of the revolution. So isu on Friday tikabvisa Mnangagwa redu basa tatopedza, vamwe wotitungamirira motiendesa muZimbabwe itsva. Tine vana vedu vatakaendesa kuzvikoro vakadzidza vane unyanzvi hwekuronga basa kuti nyika yedu kuti ifambe nenzira yakanaka inofanirwa kufamba sei. Ndo watakaimba nawo, ndo watakatemba. You are our hope. Isisu cheduwo kupinda mustreet musi wa 17 October and make sure we say enough is enough. Tadzingirira hurumende yatambudza vanhu, then vana vedu vatakadzidzisa motirongera kuti nyika yedu yofamba nenzira yakanaka sei. Saka pamberi nekubatana, pamberi neunit of purpose, pano patasvika wekumachechi ndo vanenge vakuimba vakuti hatidzokeri shure. We don't have a choice. Adena mangwiro kutokwinya, ateya mariwa murutsva haachatotyi kusviba magadziko. Saka lo munyaka siyavangena. Everything in this revolution must be done in the name of the people. Siyabonga, tinotenda, twalumba.